ini ndinoitwa maita rumbwa ndinopindira pachitungwiza Church of Christ. Ini ndinoitwa mai Chihiya, tinokukokai kuchitungwiza Church of Christ musi wesvondo woga woga nenguva dza9 am kuti tinamate nekurumbidza Mwari tiri pamwe chete. Tinokugamuchirai nemufaro, uyai makasununguka. Chitungwiza Church of Christ. The following recording was brought to you by www.churchofchrist.co.zw. Hakuna hama kupinda Jesu. Hakuna hakuchina. Hakuna mumwe kurapa vanhu. Hakuna hakuchina. Jesu ndiye shamwari wedu. Anonatsa kutungamira. Hakuna hama kupinda Jesu. Hakunaba, hakuchina. Hakuna chipo, chikuru, zveba. Chinopinda Jesu Kristu. Hakuna mumwe munyararidzi. Hakunaba, hakuchina. Jesu ndiye shamwari wedu. Anonatsa kutungamira. Hakuna hama kupinda Jesu. Hakunaba, hakuchina. Hakuna nguva tisinga konwi. Naye Mwari Baba wedu. Hapana nzvimbo asingazivi. Hakunaba, hakuchina. Jesu ndiye shamwari wedu. Anonatsa kutungamira. Hakuna hama kupinda Jesu. Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira pamupakose Church of Christ. Makasununguka kutumira this recording to all your loved ones. If you have any questions or if you want to come and join us at Chitungwiza Church of Christ, makasununguka kutibata pa namba dzinoti 0774 347 122 kana pane dzimwe namba dzinoti 0772 859 945. My name is Judith Chihiya and I hope you have benefited from this recording.